Kutaura chokwadi zvinhu zvinotambudza mukati memwoyo mangu. Ndagara kwemakore akawanda ndichingorima, ndichingobirwa mumunda. Saka neshungu dzandakangoitawo inini, zvinhu zvakanditambudza kuti vazukuru vangu havana chikugocha, havana chibage chekubika, ndikungorimira vanhu. Saka kwemakore akawanda kubva ndambofambawo kwandakafambawo ndichida kuti kondena rubira munda but handina rubatsiro ndakaita se randakawanawo. Saka ndakazotowanawo mumwe sahwira, ndakazonditi aiwa foni namba idzi imboedzawo kufonera handi sekuru Musundagore. Saka ndaifunga ndizvokuita se ndizvokunyepa sevamwe vanhu kwandakaenda kwese ndichingodza tichambata. Ndandasvika sekuru Musundagore ndobva ndabvisa mari yangu inoita $100. Ndandakavapa vakati aiwa munhu uchaita sei uchamuwana. Zvichokwadi munhu uyu zvishuwa ndamuwana ari mumuta. Asi sekutaura kwandakaitwa nasekuru Musundagore kuti achaita mombe, zvichokwadi ndamuona aitawo semombe zvichokwadi. Saka matanha apa muchatora muchakwanisa kumusunungura here kana kuti muchaita sei apa? Kwete inini handikwanisi kumusunungura, handina chandinotaura, asi ndakutofonera sekurani Musundagore vacho ndo vachaona zvokuita. Inini handina simba randingakwanisa kuti ndingaite pari zvino.